Sema soyu, adi bandiye, ile finale data.
Barugu mapozida wedu mapatra wedu varupela makiwa wetu saima levels wero soka wero kasili wero saka wero Dagoita uchini parimpochku kuti koroma kuti to wanapita wopita Bari rendi ndakaiona mdara yakasvika anakuzobhadhara nazotenga bhutsu saka yakashota yakashota inoda nhutsiro Asagarova aiwa samari chaizvo wero zviri wero zuka wero zvinhu zviri wero kuenenda pane kumusha muziwa nakabana kumusha nana mchepere nakana vaneko nakabva kulastiki nikaenda uko pa Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday nikabvako ndichienda guruwe kubasa nikabva guruwe
zuro ndikadarika neko andavya kumba asana swika kumba izvozvo ndatofikire chipiri ndikuona muchembere vakasumbudzwa bhowa seha naenda navo vachiremba ndovapaita bhururu wangu ariko ikoko ndikati mnhara mina ndite so ndifanotangidzira kuita birthday present ndikati aita azvida wada vanangu anonzi kevi yokushamba uku kulexi apa andicheresera bhoro kumba wana muchembere bhoro 76 meters nekuinstola installation yacho zvese nematenga acho mawiri ma5000 liters ndikati nai mai akachema ndikati hii muchembere yatanga ndichanoudza varungu varungu vabedu vakotaurawo vaisawo maoko kuti tiridzotitende mwana wangu rudo rwenyengororo mhando yepamusoro yaveshanje mumwoyo mangu wekuti Mwari mina ndibvise jerasi kana ranga riri mupfungwa ndibvise ndise apa kana ranga riri muhomwe ndibvise ndirashe rakananga kumawirira uku zviende zvakadaro ikoko noti ndokurima handigone nemi takamira takadaiso hatigone nemi ndoonamanda kuti Mwari ndichengetere varungu vedu ava vachengete kusvika narini muchitivhaidza saizvozvi Peter urikubvunza makore ababa pano une Zaranzi mune 56 dai anzi ndazaitaura vamwe anzi ngaawande kudarika zviyo anzi awande kudarika zviyo makore adarike jecha ndikati Ndara mune 56 anda 56 Jonas ino ndoro chi 56 imboimbira mndara mangwana ndo 10 aya Peter chichazoita because keki ikuya pachaita keki yauya ya mdara nechao muripo ere uko panofana karama kadziisa mavoice vasikana muripo ere madzimai muripo ere chichazoimba Peter Nani mwenye pelekea madisco de imwe sound so hapa
Taka nafunza ndigati washiriwe kwekweira kwekweka uyana kwekweta kwenda tichivhakacha kunoona variyo kumbatoenda usisombe kukwekwe kwako mushambara takauya kutauna kuzotoka mari wabaya nende aiwa aipo kwakadaro suwa ndurangarira unoziva saka mdara ndendiri uko ndatenga maice netelevision chambra ndawe nayo ikula box wasara zibhorgera wasarwa wamchatuma watanongoeko kuchetu ya ndaziona kuti watogadzirira huro asi aiwa hazvi kushata iri kuuya inouya plus rent iya pamusoro ne mukataura mundemdara kuti mwandipa irendi manje rendo ndanondifonera kuseriseni aiwa ndamboishandisa mshana ino mangwana andoenda kuofisi vanoenda kumutsara vari kuziva mabhosi angu mabhosi angu aripo museri vari kuwa kuko kana ndaendawo pamutsara ndodzamurawo ipapo ndokandinavo kuti hei ndorwahondo yababa sababa muzare ndinochema naye aripo ndakamusiya kusesombeu bhururu wangu ndamuti ngishto anga akatora songo yangu ina ndakatora yaze ndine manozioname satisingaone isu iyoyo nyamashi aiwa china ndakaitora kasi ndinoirova nasi noirova nasi noirova iyoyo aiwa varungu ikaiti naiso tiite zvamati tiuye tiite
sazonga nazo nezuva rekuti kwai Harizimondi muimba ti nangu chandombokuta chekutanga ndechekuti basa racho kuna raendeka kumberi here varungu mawa here chero dzisinganyatsoti ndechazvezasi 88.9 iyo percent inenge yakasondera kuwero ikokoko tichaita saizvozvo